Yesu ndiye chukua. Wananya yangu yemunda ulisangie kwa bumba nda uyu waka munda uyu wakabvira wakutorera munda saka mhai achiripo asati afafa takatarapa muzukuru wedu ushamba saka ushamba uyu tamupa munda uyu nyaya yakaenda kotongwa yaenda kotongwa yakaenda pasabhuku ikabva pasabhuku ichibva yarzi hatisikuikwanisa ba asi tati takabvundozisisu ndizvo munda ngekwatirieni tibva taenda ngatipinde kwasamanga waibva tapira kwasamanga wakaenda kwamanga kwasamanga tibva taenda kwasamanga samanga ibva yatongwa ichibva yangotaurwa kuti munda ngekwatirieni wachibva wati hatina kuzwisisa wachibva wadzoka kuti sisi matishi masobhoti zvakamira sei ndipo akabva wati mugano wacho wakambomira sei wachibva waenda pakuchitaurwa nyaya dzemugano muviri wekare nzira yekudhara ndio mugano saka takachizotoshamisika kuona kuti hunja uya wakuchichitambisa zve kuchitora munda kutora munda uya wakuchita zvekuchi matorero aya akuita munda wacho wakachichitaura kuti inini munda ngewedu kwauchichitora munda uya atatoona maiswa mabheki saka uda tizobire kuti tiende kuona warimo watozvazvara magwere wane mabheneki avo wanzorimo isibva tameti isati chazvikwanisa regai tiendewo kwamambo tobatsirwe peparekwasamanga nini peparakasamanga Baca apa lagi? Ngaji baca apa tadi? Mana dibaca? Mana kau berani? Kalau sering sangat makan dan di panjimbo hilo baika sikuru wangu baba wangu ajua kazo futi baba wangu kazo hazo tindu wangu baba wangu ndisira kukara saka sikuru tukunga kutanga kukara kwa kaenda ndo tori mpindi wayo dopo katanga kukara inino mchizo zvavo 1980 topandaka zvayo awo anotoripo kutone ndokune gadheni yedu nemibanana yedu nemiavu mugadheni padai tinochera mvura kwavo tiuya pamo saka nekufamba kwepanzvimbo ipapa maikuziva ivava mailenadishaino waitoona tichitorima gadheni redu ipapa saka toti pakafa baba wakafa 2010 ivo amailenati ndopa wakabva kutanga udi kuti kuda kutengesa munda kune umwe munhu akanga auya pakapafa noti baba wangu wanga waine mastendi mairi kuti pastendi ipapa vakagurirwa nekumwe kwatiri kugara izvozvo baba wangu wakave mukadzi wekutanga wakazorora mainini wangu varoora mainini wangu pamatongo pana sekura mainini wakati handisi kuda kugara ipapa vakuda kuendawo kune kumwe wekustendi kwedu wabva pastendi apa ndopakabva pauya pachigara tete wangu achigara ipapapa vakazowanawo stendi yavo isusu hatati kurei toti 98 ndopandakapedza form 4 saka ndati kure kuzoenda kuma 2000 tete wakazongobvawo pastendi apa wachibva wana kumwe kunotoguma new stendi wachibva wasumuka kubva pastendi apa wasumuka kubva pastendi apa mailenat apo ndobva wakabva watanga kutengesera umwe munhu pastendi paya pano patazvizwa kuti mailenat watengesa munda wenyu yawo patauya kune munhu uya patasvika patotaura naye munhu uya anga ari wechechi akati inini hangu vabve kugara panhu pane mutauro handii tabva patati gare gare taurasvika
2020 2019 watengesera football vechete akabva aenda watengesera kuti mwainzi mukayatadza nditicha patakazvinzwa kuti mukayatadza uya ndopakabva patanga nyaya dzekuenda kwasamanga idzi patauya patamutaura mukayatadza tikatoutona matongo asekuru wangu ai makomba emapere kati gadheni iro kwakutengeserwa kuona gadheni iro rakatopedzwa fenzi yachanga iri pane anoti chikwake akatengeserwa manje akazoputsa fenzi iyo nekutema mabhakana manzara kamuudza mukayatadza tikatokuona miavhoi nefenzi yegadheni nemibhanana nzara yapera igadheni idaitori kungoti teteka wakasumuka wakaenda kumwe isusu ndisitasara pasi kugara kwamainini asi matongo edu kuaona mukayatadza uya tibva asi 2021 ndopatakazoenda kwamambo kwasamanga tasvika ikoko ndakavafonera pafoni yakambotanga kutongwa kumasuro zini handisipo kwakuzoti 2021 payakatongwa pavaina vamwe changamire wasiriwa changamire watini wasamanga pavaina vamwe kumasuro saka changamire kwawakatonga ipapo 2021 wakati mugano tichazokudedzai after 2 weeks saka after 2 weeks dziya changamire vaya vanozotipa reply by mugano kuti mugano wakamira sei zvadaro ndopatakazoona pane munhu akuya unodi kunotema ipapo munhu uya akuchera ipo akutoti pana patakatopatengesera amairena kushaina ndakafona kuna mambo samanga ndakafona mnandokubasa ndikati mambo changamire nyaya yakaenda ya 2021 iyaiya ndati ishe samanga kwete mambo samanga ishe samanga ziwa ndikati ishe samanga nyaya yachi ya 2021 iyaiya ndakafira musina kuti pajudgment zvikange nyaya iyo ndoiziva handizi nangu ndaitonga pane umwe aitonga asi nyaya iyo zveshuwa yakaitika tikatombouya tikaiona nyaya iyoyo pamunda ipapo takapasvika zveshuwawo judgment haina kupiwa zvikanzi naichesamanga saka zviripo makutibhadhara mawanda uswa koita dare togara dare sadao ndakwira ikoko kwaiche samanga kwatipa date patabhadhara mawanda uswa iri kwatinyorera tsamba yekuti tuye tipe maikuziva mailenati patasvika netsamba yapatapaswa bhuku yedu watobwakanisasa musi wedare wasvika patakwirawo kudare ikoko kwaichesamanga tasvika kwaichesamanga patavanyoreswa kuti chinyaya yedu iri kupinda mudare yapinda mudare zita redu rakadedzwa ishuwa takasunga tikataura nyaya yedu zvikanzi naichesamanga nyaya yenyu yakatongwa kudhara wakabva watanga kutaura madzibaba avo zvikanzi ini handikwanisi kuchinja pachi zvakatongwa nemadzibaba angu kudhara nyaya yenyu yakapera kudhara munda wakanzi ndewe avo tikati changamire zvamataura marinda muchikoziva remhiniweyo kukufonera ikazouya chiti nhasi tine dare nhasi tatoya nemawitness asi hangu nachikumbira hangu chiti ndenda hangu kwachangamire mutazi ndo zvandakavaudza hangu ichesamanga saka tabva ikoko kwasamanga ndakabva ndazoperwa ngokubasa kwanomboshanda ndaikoko ndoka ndakabva ndanzwa kuti pamunda paya paya pana anonzi zvipo akatengeserwa manje kumairrigation akatengeserwa namailenat apa ndatosvika arotodini atochera chiza paya paya arikudini ndakumubvunza ipapo izvozvi pandakadzoka amba ndakumubvunza ibvunzwa namainini wangu andandakutaura hangu naye paita zvaa ndongozwa anga asingaizwa mune mafoni kuti munhu akoteechera chiza akudini nekungoitwawo kwemakuhwa changamira pandazozwa kuti zviko uya mari akatengesa nayo munda aibatiswa mari yekumairrigation saka kumairrigation wakabvira totimboite akaundi yemari dzenyu achibvaona mari dzakashota waona mari dzakashota wakati munda wakatenga uya isusu takunoutora seirrigation tobatirira munda iwoyo ndopandakabva ndarohwa nehana ini kwachangamire mutazi hatisati ndaenda asi avo irrigation wakauya vanouya wakawanda rikaindise mbeu pasi padaisa mbeu dzangu pasi ndakaisa magwere nebhins iwanga warwa kumusoro kuchibva angakatangira hangu mugadheni saka ndakuita mugadheni muya munhu
Saka fenzi yangu panyaya fenzi apo ndoita sei, ndaenda kuna sabhuku wangu. Kati sabhuku muruziva mari kuri kuitwa mugadheni mami ine fenzi yekubida paboyo yekuti paimeri machitoro wapedzwa chii. Acho ndingamboona tumapisi kurova kuti yakanaka yakagurwa ikaenda wakaitora. Ndaudza sabhuku wangu maonza akati nyaya yenyu ikai obva zichaenda pachanga ndiri kutadza. Saka enandadhangu saka ndoenda kwaruda here panyaya yefenzi yegadheni wayegadheni yakatorwa. Aiyo nyaya iyi yefenzi ichaenda pachanga ndiri kutadza ndopaunozotaura kuti pamba ine gadheni ipapo. Saka chanizogara wakati patakaenda. Right. Kune mhosva yekutanga. Mhosva yako yekutanga ndeye contempt of court. Wakazvitsamba. Because kana wakaudziwa naishe pakabuda izi pepa yekosipo ijudgment yekuti munhu ndiri havo. Asi iwo wakazoona zvakakodzera kuti wakunosima kuti chibadha nebhedzi nechii wawataurwa kuti hapasi pani paka inizwa wakazvidza chii wakatora mutemo wobva woisa mumaoko manje maka kuti hautongeki ndipo zvinoita mutemo manje wakapiwa judgment waifanira kubva wapina kuno kuti handida kufanira judgment yarekao nyaya yako yobvaedzwa kuno. It's either judgment yakapiwa naishe yodzorerwa iyoyo kuti yobviswa depending nekuti zviri paground ndo here zvazvinoita. Zvazvinoreva fundo yekujudgment iyi as long as iwe usati waapira is binding ndiyo rushaka. Hakuna imwe judgment kuti iyi hakuna imwe judgment. Saka izvozvi so aripota nyaya ndiani aripota nyaya dzese zvomutaura chengano zvinozvavataura nashesana kuti mimi kana munipisa neizvo kana daimukarakwira pachangano iyo kuchizokuma ndiyakuene mabendo wazekendimupfurira ndana mambo ndekwa saka ndamuita kuti aweandauyei unaye mambo tosakakabira akasingazodayo kumama aripota kuti so kana awari waripota judgment iripo yaishe is in their favor again. Saka zvinoreva kuti iwewe zvese zvaukuita zvese izvozvo kusvikira wazouya kuapira against chii dzichizvekatoechesa. Saka zvaukuita zvokusima magwere zvokusima bhinzi siyana nazvo nekuti wakataurirwa kubva pasi pari ende iwewe hausati waapira against decision iyoyo yakakutaurirwa zvapasi pako. Zvawaakuita manje ndiyo contempt of court. Zvawarambidzwa nedare iwe wokontinua kuita zvekuti handakafunga kuti uyu wari kubva wakati regai vandamhanyira kumberi. Aiwa, uri kumhanyira kumberi kupinda mujeri. Ichi chinoda kuziva, chinoda kurongeka baba kuti kana uine umbowo wekuzonda matongo asekuru wangu munda wasekuru wangu ndiwidwa pandepekundepeku handiti dare ndo rinodhisaidha rine kuzonda zvishwa nepako kana kuti handipari handipako. Saka izvozvi iwe hausati wataura nyaya yako kudare kuno hakuna nyaya yako wauya kudare izvizvi ndiwo wauda kuti wada kuti tiinforce judgment yakaitoonekesa ite ndiyo yatirikutaura manje kuti inotaura munhu wausiwani indi nanhasi hausiwani kana wazoapira against decision iyi tochitangira ipapo kuti tisitende because right now hatikwanisi kana kutuma vanhu vaite zvino cheneloko
Wabula inspection logo yechi. Nyeka pia kapana. Because nyaya kapera kapana tapila against yakati. Mudajua. Atomusendi munhu ikoko tomusenda kodi because there is a binding judgment iripo. Yausina kuapila against iwo. Saka sema media zvakaita izvizvi. Zvimbori ponde zvokuti iwo go back. Siyana nezvekulima porulima. Apasi papa. According to this judgment, apasi papa. Siya wari vende nzvimbo ine sei. Wari. Iwo kana uzofunga kuti wakufunga zvakanaka manje. Asi manje nguwa manje inenge isi kuside kwako. Because judgment ikapiwa iyi judgment ndeye 27 day July. Ndizvo. Zvine mutemo izvi kuti unofanira uchapila against the case pamazuva akati. Makazuva iwo akapfuura kuri kwaMajesty waakuapply for chinhu chinoti condonation. Chekuratidza kuti waapila outside time yaunotarisirwa kuti wakaapila against it. Saka noita application iyo inokwanisa kubvumwa. Inokwanisa kuramba. Kana yabvumwa, then it means kuti the moment you let appeal, decision given at a lower court is suspended immediately. But kana yafaila, it means kuti decision yakati ndizoramba ichipa. And saka chidzoka ibamba imba imunda musati memudaivo imunda ndikuti kusvikira mazofunga kuti muda kupila appeal against decision yakapila. Izvo zvataakuita chete manje taakuenforce decision iyi kuti tite make sure kuti haudi pakunge mudaiva. Tite sebango. And then next